Masura sei murezi mabotoka shira mchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions zichandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Nhasi ndatinonoke asi ndoziva kuti hai sorry zvenyu vatete makasimba here nyaya yemupfuwira ndaifunga kugona ndisingazivi kuti hapana zviripo. Vatete murume wangu aiva neupfumi hwakawandisa, asi pane kuti upfumi uyu huunze rugare hwakaunza matambudziko oga oga. Pane kuti upfumi uhu huunze mufaro, upfumi uhu hwakaunza misodzi ega ega. Vatete zvekunzi munhu ukabva naye kumadhaka anokurespekta inema dziye itsika yavo varume kuda kunyadzisa madzimai avo. Takabva tose kuone room ndichienda kunotengesa mafriziti ndiine dangwe redu kumusana. Vazhinji vaiti dai ndiri mukadzi uyu ndaisagarira namo, asi vatete ndairamba ndishingirira kuna Bheni rwaiva rudo pamwe chete neruremekedzo. Chero hazvo taisava nezvakawanda in terms of material things, ndaikoshesa kudiwa. Vatete murume wangu akazojumana nemari. I'm sorry to say this, as mari yakaenda pabenzi rainge risina plan. Kuitika kwakaita mari mumba pane kuti kundifadze kwakandisiya ndine maronda epamwoyo, kwakandisiya mwoyo wangu wakatsemuka, kwakandisiya ndine marwadzo asingapedzwi neparacetamol. Bheni wakatanga kudhakwa zvekuisa musoro mudoro, zvekutadza kuziva kuti ari kuitei. Vatete kutadza kuziva kuti masikati here kana kuti usiku. Neshamwari dzake dzandaisaziva kuti dziriko dzakatanga kuwanda pana Bheni, vachigocha pamwe chete nokumwa doro usiku hwese. Vatete dai ndisina kuvhomora mari ndakadhiposita stand kudai izvezvi ndichivata pasi pebridge nevana. So ndaive ne2 options, kusiya imba kana kutsvaka mupfuwira wokuvhuna murume kuti adzikame sengederere rarungwa nesoda. Ndakazoenda kune imwe n'anga yanga iri yechichawa vatete kuti ivhune murume wangu, asi ave anonditeerera ini. N'anga yakanditi muso yavanoshandisa kupfuwira murume yainge yapera, asi kwainge kwasara musoro wedzvinyu. Musoro wedzvinyu ndainge ndisina kumbonzwa zvichinzi unopfuwira munhu, asi ndaigozivei zviro zviedzwa. Vatete ndaigodii, I was desperate to save my marriage. Kusiya kwainge kusingamboiti zvamuchose nenhau yekuti tainge tabva tose kumadhaka. Money was not going to separate us. Ndakapiwa musoro wedzvinyu uya ndikanzi nditore zvipfeko zvemukati ndosanganisa nemusoro uyu wedzvinyu, ndotora ropa rekunguva kwangu wevanhukadzi ndisunganidze pamwe chete, ndoboora matress ndosiya. Zvakadaro zvechokwadiwo Bheni akabva ati hlo semukadzi weraini. Vatete ndakafara kuti mumba mainge mava nomufaro wakare, asi pane nhau imwe chete yekuti ndainge ndisisachaindi kunguva yevanhukadzi. Zvakare matress mainge maita senge maifamba chinhu. Ndakambozvita brush off sokuti ndaifunga kuti zviri mupfungwa dzangu. Izvo no man, it's real. Vatete ndakazodiscover kuti kusaenda kwangu period was being caused by mushonga wandainge ndapuwa nasekuru wekuvhuna murume. Murume ainge avhunika zvechokwadi, but it came with a price. Ndainge ndavhuna murume wenyama. Vatete ndava nemurume wedzvinyu. Every day dzvinyu raiuya richindishandisa. It seems ropa rangu randainge ndisachaindi, it seems rainge raita activate musoro wedzvinyu recover life. Vatete zvichireva kuti ndainge ndatova nechikwambo chekuzvitsvakira mumba. Izvezvi ndiri kutambudzika nacho chikwambo. Vatete murume angova chipfuyo, hapana chichafungwa kuita, rangova broiler zvaro. Kudzokera kun'anga kudai yakandirambira ikatanga kublema ini ichiti ndini ndakatadza kushandisa mushonga. Zvandakazvicherera gomba ndoga, ende dzvinyu riya riri kukura zuva nezuva richandikuvadza. Iwo kuda kuvhuna murume, kwai murume ndaida kumuvhuna kuti adzikame kuti hlo semudzimai weranyi. Wagara pasi adzikame kuti hlo. Zvino hlo iya ichabatsirei? Chokwadi ininika pano panonakidza vedu handipodi kunyepera. Ini personally ndinyatswa kuti pano panotapira. Makadii tete ndiri mukadzi ane makore 26. Nhasi ndauyawo nenyaya yangu tete. Ndave nenguva ndichikufollowai uye ndichiteererawo nyaya dzamunoverenga, so ndati regai ndimbonyorawo yangu. Ndakakura ndichigara kuGweru kuAscot nemagrandparents angu. Vabereki vababa nechikonzero chekuti maparents angu they separated ndichangozvarwa, so my mom was forced to leave me kumba kwaNamudhara. Life yatairarama handingati yange yakaoma o yange yakapfamba, but we pakati nepakati. Gogo vaishanda kuBhata, sekuru vainge vane flea market kuKudzanai, so yeah,
zvainge zvakaringana. Gogo was very nice to me and she still is cause vachiripo, but sekuru aiva makata chaiwo. Sekuru vaityisa tete zvekuti vaiti vakasvika vachibva kubasa kana wanga usiri panzvimbo waitoita order wega cause vaizvambura. Taigara tiri 4 pamba pedu. Nelast born yagogo hatina kumbonyanyosiyana. He's older than me ne2 years chete. And tete nakanaka mautaura kuti my mom remarried, so did my dad. Daddy vangu pavakawana mukadzi ndakabva ndaina ndikanogara nawe ikoko namoms vanyuwa nava nekuti vaita semunhu aribo pavanhu. Pandakaenda tete munoziva inonzi abuse here. She used to beat me vachindinyima chikafu, and by that time I was in grade 2. My dad will say nothing vachiona zvese izvi kusvika ndatiza kudzokera zvangu kumba kwagogo cause kwanga kusiri kure zvako. It was just 5 streets away. Ndakadzokera kuna gogo vangu ende pamaholidays ndainoonawo mama. She stayed kumkoba by that time, so ndaispenda holiday ikoko and vakazoitawo vamwe 2 vana vasikana. Ndati kurei ndave kuma 15 years ndakatanga kurota ndichiita bonde nemunhu wandisingazivi. Ndichimuka ndaitoona kuti zveshuwa something happened kwandiri. I told gogo vakati tifambe kumaprofita. Vaiudzwa kuti sekuru vane zvavakabata ende vakundishandisa inini kuita mukadzi wezvinhu zvavo. Ndakarwadzwa zvekuti kuchikoro I lost my self esteem. Ndanga ndapera confidence dzese and magrade angu akatanga kudonha. Ndaiti ndikawasha mapens ndikayanika mumba pado zviya ndaiwana rakadyiwa pakati. Every day mapent angu ese aipera kudyiwa pakati. Takafamba futi kumaprofita tikanzi ndine zvandichaona. So we went back home nagogo, and that same evening ndakaona gonzo rewhite rine ndebvu nezimuso rakareba richidya tight yaiva iri padoo tete. Ndakascreama. Gogo vakauya but gonzo riya was nowhere to be found. Zvekurariwa zvakazomboita nani. Ndava form 4 ndanga ndave nemukomana wangu. By that time ndichamuti D. D was my first love. Aishanda pane kamwe kagas station, so ndipo patakaonana ndichinofilisawo gas. Mukomana wangu ndaimuda tete. We dated from 2016 ndiri form 4 and love ichitsva. Ndakanyora form 4 yangu ndikabuda ne4 subject, then did vakati ndiite course yedressmaking, though ndaida kuita food and catering, but I had no choice. Ndakangoita zvavaida zvacho. So my boyfriend yaiuya achinditora kana tachaisa munongozivawo zvinoita rudo. Muna 2019 D akati akuda kundiitira birthday party, and mind you I was still a virgin, turning 19 that year. So ndakafara because since my life ndanga ndisati ndambocelebrate birthday. Raingodarika ndongoziva kuti ndakura, but not zvekutoitirwa party and stuff. Day reparty rakasvika tete. Everything went well, and that's when we had sex and my pride was gone. Tete handina kutsamwa, rather ndakatofara kuti umhandara watorwa nemunhu wandinoda iye achindidawo. That was December. Period can't show. February ngoma ndiyo ndikati regai ndimumudze mupara nzvongo. Tete he was so happy. Akati ndakuda kuti tichigara tose. That was February 2020. Ndikati marriage no, ndichiri mwana. Akati kana usingadi uchasara nemimba yako, ini ndakuenda kuSouth Africa kwandakadaidzwa naBlas wangu. Tete ndakatoona kuti hapana choice, ndobva ndamutisira. The next day takabva tatopinda bhazi takananga kuPolokwane. Brother vake vanga vamutauye cause zvimabasa zvaiwanika. Apa imagine tete tanga tisina mapassport. Road yose ndaingotya kuti tikasungwa kuJoni koko. Paborder topapinda here tisina mapepa, but God's grace takapinda smart paborder chaipo. Takasvika tikatambirwa nabankuru muPolokwane ndokuenda kumba kwavo. Bankuru vainge vari builder, so D was going to be his daka boy. 2 days after tasvika lockdown pacha. Unoyazoona kuti life haisi fair. Zvinhu zvakasunga, especially the first 21 days tete murume anga asati ashanda. Apa bankuru vaenda kunopedzisa basa ravainge vachiita, so vakavharirwa ikoko. Mozeri taiswera sadza nemvura ine shuga. Tete sometimes taiswera mapfura aya. Apa nhumbu yange yondigwarisa kurutsa and all. Those were the most painful days. Pakazopera lockdown, my husband akatanga kuwanawo part-time job. Sometimes I would help him. Ndipo patakazoona mari yekutenga machira, maplates, mapoto nini. Bankuru vakazodzoka ndokutora D vakaenda naye kubasa. Akanoita 2 weeks akadzoka netumari turi nani. Takatokwanisawo kumove out tikanolodyawo kwedu tega. 9 months later I gave birth to a baby boy. Chero hazvo zvinhu zvacho zvaioma, but we kept on moving because murume nabudhi vacho vakazange vasplita because bankuru vakarelocata to another time. Ndipo pandakatanga kuona mawani. Murume akaita zvemagirlfriends. Apa akati maSouth Africans ane chivakashure chakavurungana tete. Aigona kupedza mwedzi asina kuuya, achingoti ndiri kubasa. Apa chinouya hapana.
ndaiti kungoda kumubvunza ndaitemerwa shamu ndorowa. So ipapo that's when I lost confidence dzose because ndanga ndisachasiyi pandiri kugona nepandiri kuresva. Aingopopota munhu wacho. He was that kind of a person wekuti aindirova apedza kuti uya undipe zvinhu zvangu and akakwira aisaburuka zvekudaro. Ndakapedzisira ndakutoita sebenzi tete. Hembe chaidzo ndaikurirwa nevanhu, mwana aipiwa nevanhu, ndaitambura chokwadi kusina mai hakuendwi. Ndaiwira nawo mai, so vaiti vakwana mapeace job vainditora toenda tese, then toshare mari. Vaindiratidza rudo mai vavo tete, ko ndaizivei kuti vaitodana nawo nemurume wangu. Ndakaona mapicture avo vakashama mufoni yadhi. Kumubvunza ndakabva ndadirwa mbama zvikanzi kana wasvotwa rova pasi. Mainhiya mari yekuenda kumba yaibvepi? So ndaingotsviramo ndinyerere. Umwe musi akauya akati ndoda kuenda kuCape Town kuna sekuru, vati ndiuye tizoita zvekunhonga maorange, saka ndikuenda mangwana. Ndakangoti ewe baba, mai vamuna May and my baby was 9 months old. Akaenda mukomana first month aifona tichitaura, and ipapo akatumira 600 rands achiti zvinhu hazvisati zvanyatsoita. Apa renti 600 chiyo tete. Ndangobhadhara rent ndokugara ndichienda kuma part time chichi. Second month no communication, apa renti yakudiwa. Mastendi wedu aiva munhu ainzwisa, so akati unozondipa mwedzi wechitatu. Tete munhu haasi kubata foni yake, haisi kupinda. Yakule vacho haisi kupinda futi. Ndakabva ndatsvaga pamba pekuchengeta ndokupa wana. I moved out of that house because mari yerent yanga yodiwa. Ndaenda kuzvipiswek zvangu ndichiwana mari yekudya nemwana, ndichimutengerawo hembe, but ndaitoita sebenzi tete because madhende andaipfeka soka, but kwaive kuzama kuti maends abatane. Ndakazoti after 6 months ndichiendawo kumasowe kunobatsirwa, ndipo pandakanzi murume wenyu ari kuuya nhasi. Nechemwoyo ndakangoti izvi taneta nazvo izvi. That same day akandifondera tete nenew number achiti ndauya kumba, kwanza uchagarepo uripi? Ndipo pandakamupa madirection ndokuya tete nebhegi rehembe dzake chete, and acted as if everything was okay. Akauya ndiri kuperiod, ndikafunga zvemusi uyu misodzi yangu inorera. Akanditi ndiende kunotsvaka maprotector cause aitoda sex neni tete. Ndakamuti zvichiita here izvozvo ndakatanga kupopoterwa kuti saka wanga wachiura, ukurambirei kundipa tete. Ndakaenda patakshop ndikatenga. Munoziva mukula yeye? Akanditasa neziso rine mubvunzo chaiwo. Ndakaenda kumba ndokuita zvaida. Apedza akatanga kundituka kuti kwanzi sei yangopinda nyore nyore, kureva kuti uri kutohura. Ndakarohwa futi deiroro. That same evening akanditi ndakuda kuita bariko. Ndikati ko why? Zvikanzi ndizvo zvandinoda. And tete mind you, hama dzake dzaisandida cause kwanzi ndakakurira mutown, saka mabasa ekumusha handimagoni. Ivo vaiva nevawo wavaida wekumusha kwavo, so inini havana kumbobvera vandida. From the word go, especially his sisters, yo Mwari ave navo vanhukadzi vaya. So ndakamupindura ndikati kana uchida barika ini hangu ndodzokera kwedu cause ini handizvikwanisi. Akati iripo. Tete moziva my mom vaifona, my brothers would call, ndichingovaudza kuti zvese bo, cause inini I thought kuti everything was going to be fine. The beating continued, the shouting, the abuse and all, but ndakangosiyana nazvo. So one day my next door neighbor came kumba, akati ndipo phone yako ndoda kusenda WhatsApp. Ndakamupa phone kundaizive kuti atora namba dzamama vangu. Manero acho ndakafonerwa nebig brother yangu, like mai vake nevangu sisters, but vakashaika, so mama ndivo vakasara vachigara navo vana vamaiguru vangu. So my elder brother ari kuarmy and ane renkombe kuarmy koko, and he's a respected man. Akandifonera manero iwawo akati nhasi ukazandiudza kuti chii chiri kuitika ikoko ndoda kuuya ikoko ndikurove. Tete, I was tired of covering up for munhu asingachinji, so I told him everything. Akati momuzi vaudzwa nemunhu masikati kuti uya mutore mwana cause muchazomuona ave guva chairo. He told them everything zvaitika. Saka vaiti mama vakonewa kutaura neni, that's why vakati budhi vafone. Brother vangu vakati pack your bags, mangwana ndikutumira mari uye kumba. Ndakunzwa kuti wave mubhazi kuswera mangwana, ende vamwe vacho budhi mucross border, so vakati ndikuya kuSA kuseni, so ndikuya kuzokutora, be ready. That day D akauya akandipa 2000 rand. Akati handi wakati haukwanisi barika, so mari yebhasi iyi rova pasi. Tete, ndakarowadzwa kusiya marriage yangu, but at the same time I was happy because I was going to be free again. Akandiperekedza akanondisiya mubhasi. Munoziva ndakatengerwa chingwa nefanta 2 liters. Kwanzu unofamba uchidya kiki kuseka namo serugare. Imagine tete from South Africa to Gweru, chingwa nefanta. Mwana kwanzi nomutsvakira mabanana. Fast forward,
ndakazosvika kumba and my mom vakachema vachindiona ndakaita waya kuri kuonda, but zvisinei, life went on. Tete, I started picking my broken pieces and I wanted to start my life afresh. I told myself that no more men and I'll work for my children. That was my only motive. By that time, my child was only 1.5 years. Ndakatanga kushanda tete, mazuva endanga ndakugara namama. She relocated to Chegutu because vanga vane shop ikoko, so ndiko kwatanga takugara. 2 years after, I decided to give love another chance. Tete munongoziva muviri unenge wocomplaina uyu. So ndakatanga kudana nawo my brother vataipinda nawo church. Anga asina hake mwana, but inini aindida nemwana wangu. Rudo rwakatsva tikatoenda kuma introductions. Both families vese vaifara, even hama dzake were happy. Takabva tatotanga kuita mapreparations ekuti tiroorane. Taive takaplana kuti I'll help him kushanda kuti mari yacho iwande, because list racho raive riri mari yakati wandei. Saka tete akanditengera chip fryer. Ndaibika machips nemabhega, zvinhu zvitofaya tichichengeta mari yedu yekuroora. Zvinoita Saturn tete. I had my best friend that time. So musi ndakavaona vakamira nemukomana wangu. Ndakati maybe vanongotaurawo sevanhu vanowirana, ko ndaizive kuti ndini ndiri kutambwa nyowani. Ndakazoona mukomana achinja, even kuronga acharongi neni tete, until one day andiudza kuti achadi nezvangu. I was heartbroken and ndikunyepa. 2 months after that, akanooroora my best friend nekutochata nemari yaitaishanda tese. Ndakaradzwa handidi kunyepa. Ndakatanga futi kurarama ndisina mukomana, ndichichengeta mwana wangu. Vanhu vese vaingondisimbisa kuti anga asiri wako, but zvairwadza hazvo. Ndakazowana basa mune supermarket tete. Ipapo it was mid 2024. That's when I met my husband wandave naye now. He was divorced, ane vana 2, and his story was similar to mine tete. Takadanana less than 4 months and the cows came home tete. Now I'm happily married. Ndakazvara a beautiful daughter and we are happy nemhuri yangu. Ndinongogara tichitenda Mwari kuti maybe zvimwe zvaiitika. It was just a process kuti ndizovawo nenhoroondo tete. Zvakafanana naJoseph, dei mabrother ake asina kumutengesa, aisazovawo mambo kuEgypt. So ndotenda Mwari tete. I remember ndakambotsanya 3 days absolute no food no water, ndichiti Mwari ndipewo wangu, but now vakandipa tete. I know mudzimba tinombonetsana and all, but tinonzwanana nemurume wangu tete. Ndoda kuudza umwe munhu nhasi kuti amwe masituation atinopindana nawo, sometimes it's God vanenge vachida kuti tizovawo nematestimony, titaura ukuru hwavo, and mhinduro yaMwari hainonoki tete, inouya at the right time. Now ndakavaka imba yangu kuZhombe and life is treating us well. As for baba veFirstborn, takangoguma kutaura ipapo paakandisiya mubhazi. That was the end of it. Handimutsvagi, iye handitsvagiwo. Kana mwana akura achatsvaka baba vake ega. Nayewawo ndinoti Hallelujah. Right. Munyori, ndoda kutora nguva ino kuti ndikutende kuti thank you for writing straight to the point, maparagraph, punctuation. Aiwa dei ndandiri teacher ndanchikupa 100 out of 100. You are a good writer. Thank you so much for taking your time. Right. This story, I think it's meant for teenage girls. Muri kuona zviri kuitika. Mwana akakura mulife yakanga yakaoma achigara nagogo, zvese zvatagwa kumashure uko. Ndokubva ati ndobva sanganawo nemukomana wake anomuda. And remember kana uchigara wagara uri mwana wekuti ndedhi vari uko mama vari uko, you don't belong. Akasara nemukomana wake and pekutanga dhiwi. Anga achitipa picture yekuti he was loving, he was caring, vaitogara pavaigara ipapo. Nini munhu ndokungosvika Joni ndokuona vasikana vane zvivakashure vakanaka, vanonhuhwirira, vanoshandisa gainagadi. Pane murume akataura kuti hainini handichambodzokerai kuzimbabwe bhozi ndawana musikana anoshandisa gainagadi. Uyo ndokukangama kwaanobva. Ngatidzidzei kusakangama kwatinobva. This D guy, pandanchiverenga story, I had so much hope in him, but akamurasisa akachinja. Ndoda kutenda mama nemabrothers veduweka. Nezuro ndandiri paInstagram zvikanzi ndichiona imwe video yaitaura kuti I want kwai this is what I would want to tell my daughter. Kana waroorwa munhu wacho asingakudi, come home. If you are not happy kana uchiabusiwa, come home. If you akataura zvese zvinosangana nemadzimai mumarelationship zvakaoma, hausi kudiwa, hausi kugashirika. Kana upenyu husachaiti, come home. I am your home. Kana zvaramba she tried. But kana uchagara kumba kwokuti unokurugwa hembe, murume anokurova, anovata newe uri kuperiod. This was an extremely abusive relationship. Asi ingadai vana mama vasina kuti uya anga achingogara, unenge uchitwa benzi nemurume. Vakadzi tino rudo, tadzoka zvakare pavakadzi vane rudo. Tino rudo, we love so much so that we even neglect ourselves. Pama situation onyozoona kuti situation haiti,
but you continue staying because we love too much. Even pawakazonopinda musecond relationship pamoyo wangu wabva watsemukati kati kwauna kudzidza here aiwa sitotenda Mwari. Even best friend, I'm sure right now best friend ari kuchema Mwari akati bodo mwana wangu angamboramba achidzokera matakana nakadai zimunguva zvinotoitika zveshuwa worwadziwa but hati break iyo it's okay. Mwana anenge achingokuratidza kuti aiwa iwe ita wrong turn right. Igatipinde munyaya inotevera makadi tete. I always follow your stories per TikTok but never imagined that one day I was going to write my own story. Please hide my ID. I need advice from some of my mothers and my brothers out there. Ndaweyo nenyaya yangu, it's a bit long but I'll try to make it short. I'm a girl age 21. I grew up with both parents but kukura kwangu handingati taitambudzika. We were average because my dad would always make sure kuti I get chese chandingada. I never lacked anything. I was the only girl out of 3 but my whole childhood I had to grow up early because of the relationship between me and my mother. I remember sometimes ndaichema ndichizvibvunza kuti ava ndimai vangu here because tainge tisiri close but my father vaigara vachiuya vachikava gap. Fast forward, nyaya yandiudza pano is because mama and I were not in good terms. Zvinomboitika kana vakazvifunga havo kuti vakuda kunditsamwira but I wouldn't mind because ndiri mwana ari pamba pavo ende vana tine musikanzwa kutsiurwa kuriko hatirambi but for this time hangu ndakundikana. So nyaya yakatangira pakuti I wanted to start doing a project pamba pedu but this time around it was different pakuti mukomana wandiri kudana naye akuda kundiroora. They say is the one providing mari yese ikudiwa kubva kutraining, the room, equipment chese ichadiwa but the thing is ndandafunga kuitira pamba pedu patogara. I thought it was going to be that easy but no, I told my mom all my plans, even the issue kuti mukomana ndiye ari kuita zvinhu zvese but my dad didn't know kuti mari yacho yaibvepi because ndotengesa kana ndiri kuchikoro but ukangoita kamari mai vangu vanokwereta yese iwe nekuona kuti she really needs help ndovapa ndotanga futi kuti wani kutsvaga capital to start again a small business. Ukaona futi wokwereta sometimes vanodzosa sometimes havadzose like now havasati vatodzosa. Now zuva rekuti nditange project yani kuda kuisa zvinhu muroom for my project before I go back kuchikoro. Mind you ndiri kuuniversity kuno kuZimbabwe. Dedi vakanditi ndokuvakira woita maproject ako wondiva mari yako yekuti ndivake or not, I'll put the room. So I think that's what made my mom angry pakuti iwe vakufunga kuti project yandoda kuita ndichapiwa mari nadedi futi yet he isn't. I never asked him for money to start this project. Ndakazona ndanze this time you won't be staying in school, unenge uchibva kumba apa kumba kwedu kure nechikoro ndinenge ndichitokwira 3 makombi kuenda 3 makombi kudzoka. Ndikanzi you choose between kunogara kuchikoro in nababa wako toramba. I thought ungotsama kwenguva iyoyo but I never knew kuti vanga vatori serious. Vakatouya kumaroom vakandituka pane zvese zvavaitaura handina hangu kurwadziwa. Unorwadziwa nekutukwa hanzi hure uchizivako kuti hausi hure. Ko hanti nyangwe kuchikoro vana vari kumauni tongotukwa here nyangwe tisingazviiti, so we are used to it. Pakazondirwadza ndepekuti ndorara nababa vangu ini navo titori pachiparo. Could your own mother who gave birth to you say this about her own daughter? Naitete mind you ndakambokuudzai kuti this is not the first time ndogara ndichitukwa zvekunzi tiri pachiparo or I sleep with my dad and kunzi I'm selfish. I never replied rather than kungovaudza kuti did I ask for any money to start my project from dad. Now it feels like we're in a competition in nabo. Even dad knows kuti she competes neni most of the time, which makes it hard pakuti vakataura about these issues kuna daddy just because ndozvavanoita. Daddy vanongondidefenda semwana zvinoita kuti vawedzere kutsama. Today vamuka vakataura for the same thing. Ndikanzi mahure ari nani paneni. She cried. Vakati vakafa tisaita anything panambo pavo. I don't know what to do anymore. Please help me with ideas. Ndombofunga kuita move out but handina kana pekutangira. Nditori pakutsvaka basa. Maybe I can cover up a few things. Ondongoudza hangu daddy to stop paying my fees and accommodation in school cause ndikutoona like I'm causing problems. I don't want to be the reason why my parents ango separate. Honestly, ndakabvuma hangu kuroorwa with the guy because I saw it as a passport ekuti ndibve pamba to stop all this. Handidi zvekuita ngozi hangu. I don't even really like the guy. We exes kwakungouya achiti ari kuda hake kuroora. Please help me. I don't know what to do anymore cause ndoramba ndichikesewa every day like this. Anyway, vana mai chiko moona kuti pane baba ndatombopera strong kwai vanoti kwai unobatana baba wako number 1 number 2 toita competition how sekuteni vafazi kwambani. What's wrong with you guys?
This is very wrong. Handidi kunyepa. Mai vari right here. Ndapera simba. Ana baba nana mama ndoda kutaura chinhu one. There are so many people who married for wrong reasons. Zvinorwadza sei kuti uzive kuti you are the reason why your child married wrongly. Ine munoziva kuti kwa marriage it's kwakaoma. Handiti mwana anosvika pakuita decision yekuti rega ndirogwe nemunhu ari wrong. For a wrong reason. The reason uriyo kuti rega nditize pamba papachagariki. Naye mai makambozviona kupi zvekuti unotuka mwana wako uchiti unovata nababa zvinhu zvausina ini ndingaita jealous sekuti shekai naitigwa zvinhu nababa vake kwanofanirwa kuprovidira mwana ndiyani handindi baba vake apa panyaya yekuschool fees apa iwo usamborega kuti dad wabhadha school fees your dad must continue paying fees unobhadharirwa nani your mother needs help shem vedu handizive kuti what can we say kumwana I don't know, but this woman ka. Alright guys, pane nyaya ndakaverenga the other day hamuna kukomenta yemudzimai ati ndine 22 ndakaroorwa muna 2021 yangu ndine dambudziko rekuita bonyoro asi ndine murume ndikaita bonde murume wangu handigute ndatambura ndichade hamuna kutaura nyaya iyo ndokumbura mukomente panyaya iyo handitika hanzi ndototsvaka mavhidhiyo ezvinyadzi kuti ndikwanise kuzvibonyora but izvesvi handichade asi bonde handiguti murume ndomuda ndodiniko havasi kunyatsoguta bonde hamuna kuipindura nyaya iyo ndokumbura muipindura nditi right chiregai tiverenge nyaya inotevera nyaya iyi handisi yakangondishamisa ngandi hai zvakaomazvo guys tisati tapinda munyaya inotevera ndida kungoti I'm selling my Sony ZV-E10 handitika saka kana uri vlogger kana ndikuzoona kuti you guys muri kuita content especially vanhu vakadzokera kuZimbabwe kana uri munhu anogara kuZimbabwe kana kuti uri munhu anoda ane YouTube channel yake ari kuda camera so this is a Sony ZV-E10 ndakaitenga iri nyowani but ini ndiri kuitengesawo zvangu kaprice kachona 10,000 rand chete handitika mungoziva kuti makamera ndora ndakatoitenga achita 13 but this is a camera iyi inoshanda zvakanaka ndichakura ndo yandiri kushandisa nhasi but ndozwa kuti it's impossible for me to show you but andimona kuti ine focus iri focus yacho andimona zvekuti kana ndikati idai handimona kuti it's fast ndo inoita for vlogging inouya nekastand kacho ine camera ine stand like a tripod so you can actually control the tripod from the camera. It's for vloggers if you'd want that camera. Google, I know the Sony ZV-E10 and if you want that camera, I think ndakatengesera Kunda Ichitima the same camera. I used to have the camera before, but I tengesera Kunda Ichitima ndanditoripa ma1. Kana muchiona mavideo akamera Kunda Ichitima. Ndanditoripa ma1 vandamutengesera but now vandatenga but now it's time for me to upgrade to to Sony A6400. Saka because of my podcast this one is more of a vlogging camera saka kana muchida please let me know right regai tiverenge nyaya yokupedzisira tobva taenda kana asi Friday oza Friday ndimbokuregai muende kumba kumamene kwamuroda kuenda muri kuendepiko adi ndiri musikana nemakore 25 amai vangu vakashayika ndiri mwana mudiki ndichiri kuprimary I still remember very well kuti vakafa sei vakangoti vachibva kunoona sekuru so inova hanzvadzi yavo vakabva vatanga kurutsa at first vairuta chikafu chavanga vadya then vakabva vatanga kurutsa ropa vakamhanyiswa kuchipatara havana kuita mahours akawanda then she died. I was heartbroken. I can't even forget what happened that day. I loved my mom. She was my everything. Zvinonzi dedi vakaramba mimba when mama got pregnant with me. Saka she raised me vari vega with the help of gogo. Pakafa mama ndakasara nagogo. Ndivo vakandichengeta kusvika pandiri nhasi. Gogo vangu handidi navo. Ndivo the only person anomira neni nguva dzese. Hama dzose dzokwamai havandifariri, dzokwababa handitauri nekuti handivasiyi. Kubva pandakarambwa nababa vangu iri mimba guess mai vangu vakabva vatosiyana nababa vangu zvachose. So nyaya dzikunetsa itu ndakuda kuroorwa muna August this year. Saka handina kana hama yababa ndoziva. Even baba vangu vacho handivasivi. Vanoti vaziva kwavanogara. Last week mumwe murume akauya achizviti ndi baba vangu. Akati akakumbira uregerero for not being there for me semwana wavo. Tete handidi kunyepa. Handisati ndambotsamwa sezvandakaita. Gogo ndivo vakaudza murume wekuti mwana wako akuda kuroorwa. I can't even call him my father nekuti he doesn't deserve that title. Now, vakuda kuonekera nekuti ndakuda kuroorwa. Paita mari, munhu ndo paanoziva kuti ndi baba vangu after so many years. Nyaya yechitu ndinota mai vangu kubva pandakati ndoda kuroorwa. Vachitema, vachitaura kuti ndisagamuchire murume yemulife mangu. Ane mabad intentions towards me. Dzimwe nguva tinomuka mumba makarongedzwa nagogo, maplates akasukwa neyadi yakatsvairwa. Zvinova zvinogara zvichindinetsa. Murume mangu ndotomuka hembe dzangu dzakarongedzwa zvakanaka. The same goes
kuna gogo. I know kuti vakafa vana chavanoziva, but takaona mai vachisuka maplates rimwe zuva tina gogo. Tikatotanga kuridza mhere kuti chii chakuda kuitika pano. We both know kuti zvekurongedzwa kwehembe nekusukwa kwemaplates zvese zviri kuitika izvi ndivo. Saka ndoda help tete. I love my mom zvekuri, but I don't like to see zvekuitika izvi. It's creepy and scary. What I know is mai vangu vakafa, and this person we keep seeing is not my mom. Hapana munhu watakaudza about this issue tiri tuna gogo. But zvakutinesa manje kuti chii chakuitika. Saka ndoda rubatsiro panyaya yekuona mai vangu and kwekumuka zvinhu zvakarongedzwa. It's disturbing honestly. Ndotya kuti what if the person kandarorwa ndakumba kwangu nemurume haazondisii here after aona kuti mumba munomuka makarongedzwa isi tichigara tiri tu. Then imwe issue ndiri kuda help kuti ndodii kana ndakuroorwa ndogamuchira baba vangu here vatora pfuma nekuti handina umwe munhu angakwanisa kumira panzvimbo pavo. Sekuru ndine vanhu vandisingadi kuona nekuti vanobata-bata ndiko kumba kwakabva mai vangu vakasvika vachifa. Saka I don't trust him. Tingori tuna koko zvekuti kana ndakuroorwa ndivo vanenge vari munhu mukuru anenge aripo, of which hazviiti. Ndakambofunga kutora umwe baba vemuraini vakamira nesu panguva dzakaoma vane mutupo sewagogo. Saka tovaona seyamapate zvakanzi nagogo hazviiti. Ndofanira kuti baba vangu agamuchire pfuma. I can't forgive him. I don't know. Ndinotoshandisa seneme yamama wangu. Saka ndibatsirei kuti ndodini panyaya iyi. Nhasi makuseni ndaona status yaiswa na I actually commented about that thing. Pane picture yemukomana yanga iri pazim celebs yanga yakanzi. So I'm responding. This is my response to my sister. This guy poster mai vake akati mai vangu, can your own mother be toxic? According to this guy, it's a yes. This guy is talking against his mother who left him when he was only 4. Vakanororwa kumwe hanzi nao vakungogara vachiti ndikafa uchazviona. Handitika mai vakasiya mwana ari 4 ndobva vainda kuya mwana iye zvino akura akushanda mai vakuonekera. Saka vari kuti kana ndikafa muchazviona nekuti muchaona ngozi. Right. Ndo answer yangu. I don't know. Ndoda kubvunza ini, at what point as a parent are you supposed to be in your child's life? At what point? Mbondipaya answer vana baba nana mai. Ndiudzeyo. Are you supposed to be in your life, in your child's life kana mwana akura? Achieva. Ava pano paari apa. Ava apa. Mobudikira mukati meupenyu hwemwana wenyu. Or are you supposed to be in your child's life kubva kwekutanga kusvika kupedzisira? When you know, pane mumwe munhu wandinoziva personally wekuti sezvakaitika apa zvekuti mai vanofa, iwe ndiwe baba, mai vemwana vofa, unyatsoziva kuti mai vemwana vafa, asi haungeni ndawo, hauzingeni. Mwana okura kusvika 25 years or 26 posa pauti anga achipfeke ichi aichitika anga achidzidzepi, summer comes summer goes, winter comes winter goes, posa pazvinene mwana ane 25 akuda kuroorwa, baba voficha. Baba vakasaficha vakasahla mari uchazviona. Sei mwana asina kuzviona kubva summer ichipinda winter ichiinda achipfeka masandaka achitonogwa asina zvekupfeka? Sei anga asingazvioni? Uzongozviona kwekuti kwakurogwa. Why do people have double standards? Apa pari kupushwa self ndiye anofanira kubenefita. Baba ndo anofanira kubenefita. Hatitika baba ndo anofanira kubenefita kuti mwana akatambura sei, akadzidza sei. Isamwe takaenda kuBotswana kuti inotsvaira dzimba dzevanhu kuBotswana kuitira kuti tikwanise kureza maschool fees edu, tiwachira vanhu majini, maoko achidzoka akasvuuka. Handiti uchitambura wega uchiti I know what I want, in the end I want to be there, ndoda kunyatsozopedza chikoro changu ndigozova someone in life. Wotocheuka uona kuti no one is there to support my dream. Uchipusha uri one. Kwekupedzisira uku ndozoona ngozi. Double standards. Right. It's all up to you. Munongotiudza kuti munofunge chii. Ndokutenda guys nokuona chirongwa. Vana mama, vana teti, vana everyone, my little sisters, everyone. Ndokutendai nekuona chirongwa kwamaita Mwari akuitire zvakanaka. Tichazama kudzoka. The point is I have to post on Sunday so that tipusheka because tine nyaya dzakati wandei. Ndokutendai guys nokuona chirongwa kwamaita Mwari akuitire zvakanaka. Tatenda.